Alive yanetsa. Somira zvaitwa nhano zvinofamira hanzi handisi kutanga kana kusvika pane vanhu 200 ndiri pano. And I'm not starting until there's like 200 people in makeup that way. Posted hi. Going live. Knox said he's not starting until he has like 200 people. My goodness. Now I got my makeup all messed up on my face here, but that's okay. Hi guys. Hi everybody. That into I have to be live. My goodness, everybody is live today with the Olinda and Stana case. I'm just so tired of them. As Vatokera Nafuti, they've made up. I was on some radio show right now, some whatever on my online radio shows, and they're back again. They just actually want a GoFund. They want a GoFund for their wedding. Olinda said to leave them alone. As much as mental cases can be there, this one is a serious one. I feel bad for her, but at the same time, she needs to get it together. Oh, thank you. She needs to get it together. Hakuna kupenga kwakadaro, both of them. Vese vanopenga. Stana wacho ari kurilisawo zvake apa abva kukandwa zvihembe panze maizvo zvaamucommunity pool. These people are crazy. I just don't even understand. Hanzi, what was his name? Nokutanga rizishi. Hanzi ndoda pane vanhu 200 mai ndikumirawo zvaita nokusi mauya wani kwanokusi muri 200. Hi everybody, hello, I'm glad to see you. Ndatopfeka kukwenda vanopukudza zvese zvazva zvine tsvina. Hi Michael, how are you? Kupukudzawo ndikati live unogona kutanga uchema because ana Olinda is now back together na Stana according to what I've just heard. I actually kind of caught a little bit of the call that Olinda picked up on the radio show, and I was like, wow, all of a sudden, she's from the coffin to life again. The thing is, I wish they would, it's been entertaining. I don't wish they stopped doing this, my life, because that would keep all busy. Kutadza kushaya kana kufema komani madira tinoita nyaya vanhu kutadza kusenza. I'm so sorry vanosenza vanenge vakawatchwa paclock. Hi guys, how are you? I just had to do a live. Come on guys, that's what's been going on. I'm waiting for an audience. This Stana anonzanisa rake Desmond Nyademe is a hoe. That's all I heard. I was like, oh my god, he's a hoe, said the wife. But he's not a hoe again today. Thank you guys, thank you. Ndangopfekawo ndikati ndinazobuda shaini seizvi mazuva ano kune vari kutopa Mr. and Mrs. Stana vanita. But anyways guys, your take your take on this Stana and Olinda thing. Yesterday takamuka takupiwa back airtime yangu haisati yadzokana nhasi tamuka futi munhu wakudini wakuchema. Stop confusing us, because we can really nzwira you. Titokunzwira tsitsi, we can feel bad for you, we can cry with you. At the same time mukada kutibata mabalance tokushauda futi kushaya chimiro pane vanhu, because time guys, this is time. Esikoni matima yo mine inconstant kanonga aiwa Stana nemukadzi wake ngavatibvire apa vafuwa ndo vega. That's not all we have to do. Somebody needs to put someone in a bag and send them back to London, England. Yes, thank you. Yeah, somebody needs to go and grab that woman, bag her up and drag her back to UK. I know, because this is draining her and she needs to go back home. She's got kids, my goodness gracious. All this stress and everything. Had she moved back to Zimbabwe unogara naStana, ndafobhegi mai ngaise mudhafobhegi munhu yadzokere kuBritain uko afambise basa aramba achimeka mamiliyoni, because at this time I can really see without pumping money out she has no luck, because kadudu kanoda beg. I have actually realized kadudu kakangwarira mari, but idofo in a way, because this guy dai ari mukorori wangu ndakutoti shasha apa wagara apa utoruma kusvikira zvanaka, because
That was good. He has it good. Kutengerwa mota 40,000 for his birthday. Oh my gosh, which woman does that in this day and age unless kana mungoriwo macelebrity ane mari dzawo dzekutambisa and ndo zvamunoitirana. A $40,000 car for your birthday from your wife. How long have they been married? And that big wedding that's coming, I'm sure muchatowo chanetsa. I hope hazvipondani muchato pakaita raini retumwe tukadzi, because chances are there will be some other women showing up at the wedding too. So since it's aine a sugar coated front line, handichataura hangu zita racho chairo chairo moziva zvandiri kureva, inenge ine shuka because hi guys, handioni zvakadaro kuti Olinda washingira kwazi ndofira pano. Mazviona, did you see her trying? She's talking about committing suicide. Imi kana munhu sugar coated front side chiwet front line coated nesugar, because handioni zvichiitika kufirani kuti zvadini. We don't do that stuff, guys. Like I say, those who know Olinda closely, somebody needs to just go and take that woman, put her in a duffel bag, load her up and drag her to the airport. Mumise mukago aende ku adzokere back to UK. She needs to go back and work for her kids. The amount of time she's spending on Tana is like she had this boy for 9 months, carrying him for 9 months and gave birth to him and then married him. It's just, ridiculous, honestly. I'm just looking at it. I'm crazy in my own ways, but wow, kanzwisana imuraini vari crazy. Ndine a couple of people Orinda pamberi, Orinda chakapenga. Tidakudunda chipenga, mamona chitana chirohwa, warohwa boom, chabva yamhanya speed up. Unozomboona kuti chitana waende pipa anga akuda kuuya wazoti hanzi crazy pafoni, suicidal chadhaburwa quick charohwa ngembinga charohwe pasi. Ndikati ino ingaite imba ere iyi yakadarizvi. Ndikati oh my god, Olinda wasaiti zvekutamba ba ende chitana igwara chairo. Ndaomaone kuseka, ndandikuda hangu kuseka pandaona vhidhiyo yacho. Ndanga ndisi kuda hangu ku. Am I sounding faint? I think speaker yako yakafa kana kuti yambobhagurwa ndoorinda. Otherwise I think I'm okay. Everybody can hear me, right? Wakomana nemofuti guys, muchionawo choice dzenyu dzamunoita dzakadzi, tangai maite mental evaluation, because ukabatana nechakaita saolindaka unenge wakaura. Chokwadi unobude mweya, because achibvi munopedzerana muripo, zvichikutengere motikari, uchipwanya zvichikutengere imwe, but hakuna zvemapinki phone case momba mobva masiye kusaidi, moziva kuti maite zvani zvechimama. Selma, you can't hear me either? Does everybody hear me though? Vasiri kundinzwa monija kutaura naorinda mutengerwo mafoni zvakaita sitana, because I think mafoni enyu akafa. Because Orinda unotenga zuro anga achipa anhu airtime, muchaona adzoka futi, because right now wati zvinhu zvatobho, vanhu vemaredhiyo ndo vakuti disturba. Iyo vanhu vacho vachinyanyawo, imi memaredhiyo munasiyana neanhu, chamuri kuda malive chii chacho chamuri kutsvaka anhu ari kupondana kudzimba kwavo, muchabatanidzirwa mumasuicide attempts iwayaya. Siyai anhu aurayana ega, zvisinei nemisiyana inazvo. Kana auya nazvo pafacebook chitomhanya nemavhidhiyo, because ndo zvetiri kuita. Isu chedu kurumba kurowe speed video, kana yabuda nayo kuprofile nayo kutsvetawo kubata zviri kurambidzwa. Ndaona malive ndikati yo, rega nditopfekawo. Ngasarira nguva inotipfuura ndo kutofamba kwazvo. Hanzi taima donations, ndikati nai kana iwo Blasena changa ari kuitawo interview iradio station ipi zviya, I can't remember, but one of them nhasi I've been all over the place. Ndasenza dai iri paycheck, ndapfumawo saolinda kadai taabho pachibhegi, ndakutotsvakawo chistamina changu. Ko vasiri kundinzwa seiko musiri kundinzwa? Maungiro acho apenzari ari muno mamuna kana chiri kuite noise, ndanyatsogare pakasunduruka. Ndakutodo ndikanga dai izvi Facebook tofanirwa unyore tsamba, because we need to start getting paid. Kwandiko ndapenda ndega, handina ndandotorawo paintbrush nezvipendi zvacho zvandatocheta handiri kuzvijaira ba izvi. Ndakajaira hangu kundozvifambira hangu ndiri chimunhu. Saulinda imi
vanhu sorry henyu vanhu vari kunzwira havo tisolinda ndinemiwo mazviri. I feel bad for her as a woman, but at the same time, come on now, nobody's gonna take you out of your mess. You sometimes you walk into your own damn mess, you just have to fix it yourself. My volume iri pahigh, handichina volume yatorwa yese. Olinda nasitana vaita overload zviro zvese pafoni apa. Kana live yacho ndandisina sinotombobuda iri ndandichitotya kuti icharamba, because these people man, I think yatostaira day by day. Panenge paine chikuitika, mangwana muchaona akuuya futi nedzimwe. Kwaizvozvi zvazi musati disturba bazi chimbotisiyai tiite zvetiri kuita. And I'm looking at it like, oh my god, mamuri pamalive manje manje suddenly takumudisturba. Tipei matipa ndimatipakurira chiyai tirye sadza racho tese. Hey, these two guys, they need to get it together. Kana ivo ana mainini kwananasitana, even the other one wacho Dion wacho hanzi ane nhumbu apa kuzi kune kakati zirowo last week yapfuurayo kumba kwana maisana, asi mayaya aembera pavhidhiyo akati bunda mboti chiko aombera akati uyai kani chitaura. Ari kunakirwa ese hama dzasitana ngemari yemukaradha, haangaregi kuombera paya parohwe gushu mai aembera aya akachema-chema akati uyai titaure kani, uyai titaure mainini musadaroba. Tikati yasvi hamuregi kuomberazve. Ari kufidhiwa chingwa everyday. Mukadzi wasitana une mari kawo, une mari, bank, moving bank, uya he works hard. There is no woman I've ever met in my life that works hard like that woman. Unosenza zvokusenzesa zviya zviya. Hata ndamboone mukadzi unosenza saizvo sematauriro ake. She said, there is no woman I know on this world, on this earth, that works like me. I am the hardest working woman I ever got to know in my life. I need an audience. Let me pour my heart out. I was like, damn, girl, you really got a big heart. You've been pouring for days. A few weeks ago, you were pouring and shouting at your friends and whoever was giving you information about this whole husband, this dog husband. What kind of dog is he, though? Which is the worst dog of all dogs, Pajure? Because this dog requires a big award. Akavezwa negold. Sana wa break a record. Wachemedze mukadzi mukuru kusimuke Britain. Kuyokoridze mhere in that house now. I was shocked, because for a minute I thought she bought that house according to the money she has, $40,000. Because for $40,000, motkari yekutanga, I'm imagining the second one was right about the same price. Then your Mercedes Benz, motkari inodhura kai. Isaito zvekutamba naye baengineer yakaoma yanga ichidriver nemukoma Stanina. And looking at it ndakuverenga mari dzacho, counting the amount of money they could have actually paid for Kalitu house, instead of Roger gated community. Mafanana ona Ravness inogara mubasement rakero. Hazvizi kusiyana ende hamui muchishaina ngemari dzenyu panapa. Saka same through nenungu, nice car. Yakamutengera zvese izvizvo. But for investing that money in this little boy, kachiruzviitire wepi. Your kids, my dear friend. Inini hakutaura chokwadi haina dhora. No penny comes out of my pocket kuti ndinotengera munhu kuti changamira yacho ngatoumbe yawe ndotodawo yenkablazo yekuti ndiswere ndaburitse yangu ndina ana arongomuna ane future mumaoko mangu. Every time you kanjani, how about these kids for college? Akumana munokuwara kani stana wakutoitonga he's a very lucky boy. Very lucky boy. Very lucky boy. And like I'm saying, Olinda, if you were in there for love yourself, this whole money situation shouldn't be even coming out public like this. You should just be crying with Wauri. You are literally buying this love. My sister, my little big sister. You are buying love and you cannot purchase love. Hakuna kwainotengeswa, harisi packet relacto. Haisi chicken ina, haisi Nando's. Munhu akaitwa made the way he is, and you're not going to change him. You either deal with it
or walk away, or maybe the coffin direction, like you said, ndokwanopedzisira akuendesa because type yasitana yayaka. Handioni uine zororo mudikani, handioni muine zororo mhai, handioni muine zororo mhai, handisi muprofita. Kuzokoro dzangu, I'm not a prophet. Kutaura harisi paketi relapse kutaura chokwadi. Handipa, it's not like you can go kodzonge hazvisi kunyatsonaka vese kasawa cream kodzonge kaspoon keshuka imwe munhu. Just like the guy that tells you kuti kwanzi wakakora paakakuona wanga wakaonda. Honey, no liposuction for no guy. If I want it because I want it, then I'll do it. Not because some guy said azoende kodhirenwe mafuta, ngaenda dhirenwe mafuta ake iye first. Ini nangu ndinofamba nawo mazifuta angu. Hatisi kuita zvekudhirenesana mafuta kuti zvadini. Muchipotsa mafa. Mainini musadaroba. My little big sister, don't do that. Don't do that. Yes, nhasi vari kurenta nhasi anga zvichitaura wani pana landlord ndazopay attention dzimwe nguva I don't pay attention nditori noonukudza zvaakunetesa zvinhu zvacho ndikangoti terere ndoziva kuti ndoorinda wadzoka ndikati terere ndoziva kuti ndoorinda wadzoka zvatangazve ndikati terere ndoona kuti anhu akupiwe airtime ndomirawo pamuraini kana yangu airtime makambozondione pafoni ndaa mumurainiwo ndichitsvakawo kuti nhamba dzacho dziri kuendeswa ngepapi ndiendesewo because ndakapinze nguva parunhara dai zvaibhadharwa shuwa tapfuma ndikati matambosi vari kubhadhara nhasi akomana. That's what I said. Ndafunga kuti kuti mortgage yangu imari yakati akutotaure nyaya yekuti azi kurenta. My goodness gracious. Ndosva ndagara angu mukachitumba kangu kane 1 room pane kuyokoshambadze mari yema40,000 nenyi neurombo ari akambobate mari neanodzibata hatimboazwe chidzimba bamwani ndo anotaura kuti pane bhegi angasaro chimama chine bhegi icho chokusacho zvekutambana anadzo mari haatauriba. Une godo munin'ina wangu munin'ina kana kuti mukoma my little big sister whatever the case because une shanje dzinoite kumaruma shanje dzinouraya munofa kufa ngemwoyo haikona kutombozviuraya ba mabluetooth hatombozoshandi haasenzi kufa ngemwoyo kuti dambu mwoyo kuite zvenhando kwakutofa arumai anouraya handi zvirwere basi zvinouraya musoro uyu ukatanga kutema mwoyo kwakutoti dambu munhu kwakutofa akomana esitseoma maputi nhasi kutode maputi akawandisa because Facebook yaite kunuhwira zvambotanga zvichavawa ndambotira nyaya yahope nhasi anomuka akanyarira but pandamuka ndoite first thing ndochendaende koita kotsvaka aichidodonya kutsvaka kuti amuka ari paposition ipi nhasi it was hard to ignore ndabva nangoti mwari mwakanaka mwatimutsazve mune zvimwe zvekuita nhasi muswere wese kwakasinowa ndikati muswere mumba ndabuda hangu panze apo kutorwe mapikicha ndichimboona hangu glory of God chando chanaye kubve mudenga ndikati let me go back in handizombotore 2 minutes because handiti mhanya. Thank you guys, thank you, I love you guys so much. I had to do a live. Mazuva ano ndandakati kanimbodzikama ndiri munhu ndine mnyama. Handina mnyama kunyepa hangu, mnyama weiko. Tinozviitira. And hatikende ngedu, hatina zvinozvitinetsa zvakawanda tasiyana nanawo indai. Ini hangu zvekuti azizana sitana. Ini ndosaka ndichida hangu twati kurei tudhara tune mari dzako. Because the time anasitana either unongowa kutonide kusenza. You have to be the hardest working woman in this world for you to be like Olinda, okay? Isedu tinoda hedu toda edano wanouyowo nedzawo nenhangu nemashereni kwangu kuira asi ndine ndichidawo papa zvakati handingazongoitawo walk into that misery yasitana
hanzi shi dhingi yacho yakanzi indasina kutombozviona kana ndakazozwa zvanzi two keys ndakugugula ndakuone two keys dzacho penoti zvinyi ko ndiani wari kugogodza wapa ari ndiani irai chimboona kuti panani padho apa has two keys ini two keys chi asi ndaakupenga kani amuzuzwawo chagogodze muso ndandatori ndawauya ndaakuzobhakurwawo zvaitwa sana ndari akutodourwe spidi kutiza orinda unokwatura ndanda kuda sana warohwe before he knew it sana wakakurwe speed tikati igwarawo futi kokuzode kuuyawo mukamera iko kafesi kunge kanyamutswiri hana upotinakira beini sana uchibvoshe kuti urinda wacho uri kurarirei ipopo wakamutarisa kudai kwakutorarawo kuti husband next to me hai handida hangu kutaure zvekushata kwanhasi pane basa gumo chitiri zviri chibama pasaidhi apa chakazvimboonga apa pakasana kakasiwelawo karapa kakangoitawo sworeni karipo bafu two keys I can just imagine wakatengerwe mubhedha last time hanti yanga iri nyaya yekuti hana headboard wanikeona hake chimomzi chake chinomutengere mubhedha wakuite zvokuti unoite zvitsverudzi zvakadaro ngeikosana wandirwadzisa mwana uyu ndadai ari wangu mwana uyu ndakutaura kuti bambo mini kutodzika chimama chinochengeta ichi totombofamba nezviripo timborya makambozvionawo maona amweni anga achiombera akati muroora adzokere britain chingwa tinozochionepa chingwa because kanoperformance makaiona tiroli yasitana yakazara ngema 2 key 3 key 4 key whatever the case that is hanzi kadorodoro kakachipa chipowo but unokadawo imoti kuite mari ndokuti hauchadi magwere kanzi waane mari hauchahitbake nyimo noiyawo because kutoireti zvinobuda zviri 1 weti inobuda iri weti saka regerai mwe 2 key yake it's just sad though. I just can't understand it. Why women can slow down. On a serious note though, women out there, let's just get a little serious with this, just on a little bit of seriousness besides my little big sister side because she's a lost cause for now. Tongo mnamatira because kunamata tumengwa, tikangobatanza mnamata inobuda, but at the same time guys, try to find a little bit of confidence, just a little bit of confidence and belief in yourself so that you can be able to, know how to start to love yourself first before you can try to find love. If you don't love yourself, there is no freaking way in this world you are going to find someone that loves you. Because as soon as you meet someone that might care, you are going to start finding everything that's wrong with them that is making you feel like it's in the wrong relationship. Because you don't have that element in you that says, I am who I am, you have to love me the way I am, or you just keep going. Because I have never tried to change. People can call me crazy, akazitamba paFacebook, uko fokoro. Neotamba ndakapana imesisira nekaye mwana wako akazoenda paYouTube and to see you dancing like this. My kids don't need to go on YouTube to find me. My kids live with me their whole life. They know. My kids will start wondering because the crazy mother is who has raised them. That's who I am. Call me crazy, but that's what it is. Don't think about, hey, trust me, vanavanga have seen it all. Whatever it is, kutamba kwandoita zvekutamba kumurorambidzwa kutamba kana musikadiri garai mumasofa dzisai masofa muchionawo tichitamba ingawani maini inori ndaari kuite zvinorowa paFacebook muri kungoentertaina one. Ini ndinoita zvandafunga, usingazvidi musaona, because ndine time yekuti ndinotomboendawo paYouTube ndotokonya kudai kwakutoona kuti iyasve kozvizve ndiri kuona izvi kwakutofunga kuti iyasve inga ndarasika kwakutotokonye imwe next one kwakutofind the next thing. I don't have time to be sitting there criticizing and whatever. Life has to go on. Love yourself and be proud of who you are and who, whatever the case, for those who have tried to change, be proud of who you have become because you changed because you wanted to, not because somebody wanted you to. So I was actually shocked, I'm surprised because I had never seen a full picture of Linda. That says a lot because you just
Suddenly, like I say, life is just out there. You have to go shopping. People will take a screenshot of you. There it was, boom. And I'm like, oh wow, ndaingoona half body. Pride. Ndine zvimasisters zvangu, zvimanice big sisters zvangu apa zvine love with themselves. Auntie Jenny, did you see Auntie Jenny? That woman is a nice chubby woman, and I don't think if she loses any weight, she will look any better. She has pride in what she is, and you know, people see through zvese izvozvo zvinofunga vanhu. When you're sitting there thinking I'm fat, I'm this, I'm that, people can see through you. Your heart can read a very skinny person. Iwe wakazadza sofa three-seater. You can be sitting here feeling a three-seater, but make your heart pure. Your heart is what people need to see through, instead of kuti hanzi ndakafuta handichadi kuonekwa. Nditori nemaissues nevanhu vane self-esteem yakabva yadaro, because I mean, there are reasons why people look the way they are. We can't all be skinny. We can't all be fat. Tiri pakati nepakati. I can't stress myself. Ndotodawo mazigara anenge big sisters angu. But I can't have that, because I was made. I am the way I am, and I have to love the way I am. And God just made me that way. And guess what? Life has to go on. I'm thankful. I'm thankful for whatever way I wake up. I'm thankful for mabvudza yakukura. I'm grateful for this rakadambuka apa mbichana, nongoti mhenu kudambuka zvekwebvudzi ndakadhonzeka ndakarukwa richamera futi. You can't sit down and stress about everything. There are women, mostly women, varume vazhinji havana stress dzemalooks idzi. Chinezi kudumbu racho rakaiti uko, but hachimiri kumwe doro, because that's just what it is. Chinode doro racho zikudumbu uko, chinomuka chichirove masesa acho, because dumbu haritombomubhodhi. Unonga chitotsvaka kuti ndorizadza sei ndaniri. But mimi, vamwe venyu, you just can't think of the reason why I could be like this is God gave me all these blessings. My children, ndakazofuta ndaita ana, and these are the blessings that came out of this big stomach. Next thing, makuteta worry about liposuction. Liposuction for what? Especially if it's being demanded by some guy. He can walk the hell out and go and find a skinny woman if that's what the hell he wants. I'm not going under the knife for nobody. Hey, hauna mazamu, hauna magaro, hauna chino. I'm not doing that for no guy. That guy can walk the hell out and go find somebody else that suits him. Iri nemafuta angu mondisiya ndiri pano ndichiboila nemafuta angu. I have no time. Yeah. Very beautiful. You're right, target locks. These women, most of these women, honest, even if there's times I wake up and I'm looking at myself like, totombobudawo masiriri takara rakacheneruka kudaro tasemugirazi ukati ashayiwa kutoshaya kuti nhasi beauty yezvimarangara zviya yaendepi. You know, looks are not everything. I know we want to look good and everything, but looks are not everything. There's something that just makes you beautiful the way you are. Fat or skinny or ugly according to people, because pane vamwe vanhu vakashatawo kuti ukachitarisa kuti chidhoma chabvepi. But guess what? There is a beauty in udhoma hwako ihwohwo. I am blessed. Whatever the case, ndakambozvimbe face kudai ndabviswe zino. One time face yakaite double kudai zvikushaya huro kuti iri papi. And my friends were visiting me. Ndaioma nekuseka ndikati ndamukondi nenzou kumeso mazvionawo here anhu we. People, those that remember that case, Constance, you know that pandakambozvimba face, honest, ndaishaya huro yekuti yaendepi. Ndakazvimba zino iri kuzvimba kudai kure. All I was doing about it, I wasn't stressing. Ndaitadza kana kuseka because kana muromo wanga usikaoneki. Ipapo mazino ndandisati ndagadzisa ngari manyada mazhinji acho waitadza kana kuvhure nyada kuti ufeme ngemuromo kudai. Wobva watonoti yase ingafesi inomuka ndanda kuchigaya manje ndikati zvikaite permanence kwakutojairira. Saka ndanda kutofanira I try to get myself used to that big face. Ndikati ko zvikasadzokera back to normal unozvitaurirani. Best kutongondira nezviripo. Ndaitomuseka ndichiti ndangomukondi nenzou kusu handizivi kuti yabvepi. But that's the case. Ndo zvakaitika. Zino rakazopora haro zvikadzokere pazviri. You know, zvinonetsa. And like I'm saying,
If the man doesn't want what he, if he, especially kana murume akakunyenga uri dhafudhunda, ozoda kutaura kuti time handichadi mafuta anyanya, uyo ngaaende hake uyo please, because vakazara uko vane makodo pakazara maskini mabhonzo ariyo. Kana akude yellow bone amuka one day uri kude yellow bone after wakakunyenga uri muzvipa please, zvekuswera makuzorana nema whatever nonsense zvinozoreka kuti mutsvuke. I will not do that, not for no man. Kana asingadi ngaaende. Kana vamweni muchapesa makutore pendi kupenda kudai zvinge pendi brush kuzvipende kuite pingi because mazi muri kude munhu wepingi just because you spend so much money on him. Come on guys, come on, just love yourself, just love who you are, and like I say, count your blessings. Kumekufuta, honestly, mostly it's not a choice. Some of you just have those good genes dzinoda hadzo kudzeya. Kana zvichide kutsenga kuti musimbe munongotsenga kudzeya. And we've made kids look at the beautiful things that comes with that and look at it as a positive thing. There's always been pane zvinhu zvakawanda zvinoitika muupenyu, especially wangu. I don't even want to start offloading here because mungazotanga makuti maiyaya vatanga vakutonge orinda. Some days you wake up up here. There's been good times. Funny my times in my life when I'm just like, oh my goodness, life is so damn good. When musu nomukosna kana dora ayara yakatura mari yese kubengu wakabroka zvokunoshaya kuti kana nhasi vana ava ndinovapei. Embrace life, figure a way around it. It's not like, I did my TC Benson mazina angu ndakagadzisa because it was my choice. I could do it, I could afford it at the time, and I did it. Saka, no, hapana murume akandipa pressure yekuti unenyada. I wanted to get them done. That's what I'm saying. Make these choices. And mazina ndaitadza kudya ne one side. Saka that was actually the real reason, because madina data kuya azviiti kuti ndishaye mazina eko zvino. Dai ndakatadza kutoise kuisira cho ndaitotenge madenta because chikafu chinodiwawo pano. Chikafu chinochida hazvina kana problem, and mazina anofanirwa kugadziriswa. Dai paine waitengera zvazviri nani, saka because steak ndinoida isizi kunyatsobikwa, saka zvinode mazino kuti udze. Saka I definitely needed to get my teeth fixed for that one for sure. Saka that question is answered. The rest shall follow. Ngati zvidanwe kuzvida ikona kushupika ngeanhu anoda kuti chinja. Ndachemawo hangu, handina misodzi yapera ndakachema naorinda 2 days ago. But ndikuchema mukati mumwoyo tasikana, let's just learn to love ourselves. Let's learn to love ourselves, and there's ways of escaping my situation anenge anastanaya. I just don't understand. Vakamboonana sei kuva nava? Ndiye nani kuva neinside yastana naorinda, because I don't understand. Chini, what is it? Vakaonana sei? What happened? I think nopari kupinda nyaya dzemari dzesese. Olinda, please, my sister, my little big sister, don't end up muzvikwereti. Don't end up muzvikwereti, because the end thing is takambozviitawo izvi zvokuti unoti nekamunhu kasina chekainacho kwakuti wazi ndiri murudo akumanaka. And tuzvipukuto, they drain you. And once you see that, you could be very correct kuti mauflayer, handizivi hangu mauflayer api, because I could actually kwana mauflayer, but hangu handiendi bakuonyenga ndega ndinomirira onyengewa, because hazvisviki ipo vapo. But you are very correct. Vakadzi mazuva ano, they've really come up front nenyaya they do it. They really kana vada chiro havachamiriri kupuhwa kundotora, they go and get what they want. And like I'm saying, tumwe twacho tuzvipukuto unomunywa kunge mujuru. How can you fly people in to promote a video? Murume end up according to nyaya dzacho apo wakanozviroora $20,000 zisitana wacho azi waiionepi $20,000 yakunokuroora. Ende chii chairoorwa chacho hachowo paya mamuchiti muri kuitei pakuroorana kwacho? What were you doing? Majokes ega ega.
muchato wedding of the century ndopo ipapo I'm just like what kind of jokes are this because isusu tisi tichaona wedding yacho tozotaura kuti wow wedding of the century because when you self raise yourself like that tinokutora sejoke we don't take you seriously because you're talking self raising come on now muchato Olinda mentioned muchato wedding of the century I had to take time and go back and listen achitaura akati wedding of the century wedding of the century haisati yatomboitwa wedding yacho kana wedding let the people look at that and say wow this was the wedding of the century because kana wakutotanga kuuremekedza wega wakutotanga kukwidza ndege yemapepa muchato wacho wega iwe usati watombochata apa muchato wacho hakuna hope yekuti uchaitika wedding of the century inogona kuita wedding of the century mangwana makudamburana taapano futi taakuti hehe mari dziya dzese dzakapera all that money that got into there because muchahaya nemahelicopter zvekuti zviite century chamwe takafamba ngemotikari tumotika chero ichi chachine injini kuti tichate ndo muchato waitofamba zvanga zvirimo normal muchahaye mahelicopter muchahaye golf club yese kuti zvifaye because asi andamboona kuti munoite party whatever that party was yakataura yekuti ndakatengere club yese madrink I did it for you when are you going to start doing something for yourself because everything that was mentioned in those videos was this for you this for you this for you I did this for you $40,000 Lexus Audi Benz cell phones shoes all those Ginotis whatever Giuseppe's whatever nonsense for you when are you going to say I'm doing for me because you are very important in this equation there's time that you need to resort to this whole thing and start saying this is now for me if it's not for me then I ain't for it come on guys my Kimberly I talk too much I guess right tageza ndambode kuuya ndine tsvina yangu ndikati ndakuzofanana because mazuva anolinda dzadziri kutombogeza dzadziri kungomhanya utoona dzakapresa ukaona munhu wakajaire kuuya akageza pamalive apa and iwo malive ake honestly there is always something going on kwakumboitawo live yekungoti live I'm out being a mom taking care of my kids enjoying the weather it's common it's normal come on why always dramatic itawo drama umboti zii kwe2 years nedrama mozodzokazve time paine chanetsa I know some of the guys the thing is about honestly most of these young boys vanenge vachitengerwa zvinhu zvacho they know exactly what they are doing my ATM doesn't necessarily mean enda nekadhiwo tokonya manambers chimama catch one good chimama good to go chishuga mama blesser shame sorry ndakutaurisa ndichienda handina kuta I'm just like what the heck I've been wanting to come live since yesterday ndikati katimbomira I was like, let me just wait and see where this drama is going. Nezuro there, I was feeling all sorry for this woman. She's back. What was the story again? Actually, Nezuro was all about the back together again. And I'm like, what the heck is this nonsense? Like some crap. How do you? Honestly, I didn't believe none of that nonsense was made up. People were saying that it was for publicity. Hakuna publicity yakadhakwa kudaro. Kana yakadhakwa yakamwa matuki kesi rese. Because it doesn't make any sense. Who does stuff like that? And we can't get food. We are not dummies. Hatina kupusa like that. We are not that dumb. Publicity might be behind. That stuff was real. That woman was doing, that's all I listened to for like a good minute. Hakuna mna femeleka kudaro zvezvedrama kana that's why I said if that's the case
waiting kuzoziya kumirira audience. Yeah, I need an audience. I need an audience. Oh my gosh, come on, lady. She needed an audience. She knows what she wanted to do. The way she's trying to get that attention so bad is how I mean, she gets it here. We give it to her because it's tinayo nguva yacho. Akuswera chaiko takagara. Handina kana chisvinu chakazobuda kana kurya ndakakanganwa zuro. Tamba hangu panapa ndichione nyaya dzaorinda. Orimidzi, orinda, whatever that is. The Chidematians, as they call them. Oh, people. Learn to love yourself. Learn to love yourself. Love yourself. Ukadza nehasha uya. Une hasha. Asi ndapone hasha sana kai. Iye haana matyira sana. Because chimama chacho chikakugarira nehasha dzine mukadzi uyoya. Haupasimuki. Haupasimuki. Chiya chikakugarira. Sana needs to, iye wacho futi kapenzo ke munhu. He needs to cut it. Because people, machiona mapemere, mukadzi unofemeruka uya unobude furo ngekutsamwa. I was like, what the heck is going on? Pane imwe yanga yakutomboita kunge ndakati asi vanhu vayabudisa sex video. Because mafemerukira acho anga ari ekuti pari kushandwa. She had to put all the energy in there. If you can put so much energy in being frustrated and angry about a man, come on. And the way you pray, the way you pray, the way you pray, you say you pray, you spend your time praying, you need to devote like a whole 22 days now praying for yourself. Just say, Lord, help me find myself. Lord, help me get some self-esteem. Bring me back to know myself so I can love myself better. Kuma kunamatira kubetseri chinhu kana muchinamatira zvinhu zvisingaexisti. Ukaswera uchinamatira Stana, Stana was born the way he is. Stana doesn't need your prayers. If you want to pray, pray for a better marriage. Pray for the confidence to walk out of this abusive relationship and get yourself together and find another husband that is worth your while. And worth is $40,000 car. Maybe you will actually run into somebody that doesn't need your $40,000 car. He can get you one package delivered to your house. I'm not going to waste my breath. Ndichishaya kufema, kutadza kufema because murume wazondidai. Mozoti bundodise tichitya kuroorwa, hatityi kuroorwa, but tichionawo zvakadai takabveneko, tine zvatakabudira mudzimba idzi vakabuda. Takabveyo, tine zvatakabudira mudzimba umu. Maikona kuti mumwe naumwe une mareasons ake. I know people will say everything they want to say, but never had these foolish situations. And I'm never know she won't pay up a dog because she begged us. I feel bad because those Amanes too need to calm it down. Like is that already Olinda she was correct with it. Then Mamuda Kuyane Bandi, Mungare Moyane Bandi Mchiro when you want to go Ndiri in my Olinda. Now we on a band and she Dabura Olinda because we know Dom Sham. As we Wakangano is wrong open. My name. Sadaroba. Find a way to love yourself, guys. Find a way to love yourself. There's something in you that can be lovable. Don't ever be told people, I'm embarrassed to go anyway out there. Fool, embarrassed. If I'm buying the whole bar drinks, you better not be damn embarrassed. You better like that shit and just enjoy it whilst it lasts. Embarrassed to go anyway. Ndazoite dada nasi asi kana tiri kutenga madrinks uko mune muripo pasaidhi muchisekerera. Asi kana musadaro kunyanya madzimai, mostly this problem is not among men. Yekuti varume vazhinji like I say munhu unenge ane chimutumbu chake chidoro chibia belly
unomuona akabata chibuku chake because guess what, ndo zvaanoda. Honestly, body yavo linda yemuzviri kuti kune arume who would die for a big woman. They would not touch anything under a certain size. And there she is, wasting her time. Nampurwa sana uyu. Pandakamuonawo kunoku ndakatoti ndianiko paakauyawo kuno pati kwatikaenda, vakauya akatamba michana tofunga anga ari kungotsvakawo vanhu vane mafishers kaanenge achifisha zvakataurwa anonzi ane matino maiti akati mafishers anenge achifisha wauya munhu tatamba ndakuzonzi sei wachuzwa iwewe kutamba, ndikati kuchuzwa ndiani kwainda ndichingotamba ina handii ndiri papati handisitana, ndikasitana wei. I'm looking at it now like, are you kidding me? This kid for real. Ese anode shamu, baba yeshamu achiri kugadzira here shamu mundisiriwo maorder because aya anotoda riri truck rese truck load 40 tani chairo reshamu. These two need shamu kupura ngeukumwe ngeuyo kuti anzi mukaona asana murovei murodi, asi izvozvi zvanzi vadzokerana kutaura chokwadi. This is ridiculous. 1 second, murovei mukamona murodi, saka vanzi murovei mukamona asana tsakai matombo muposhere, kana mukaona ari ese naorinda wacho temai kana motikari yacho because manzirovai zvesitana wacho. Hanzi tiitirei gofund, gofund yemuchato, tinoite gofund yemuchato weanhu ari kuite $1 million wedding, tinozvikona isi tambopedza kubhadhara mabhiri emagetsi nekutengera ana chingwa. Anyway, ndakuenda hangu ndimbobve panapa because tazotaurisa tozoite mbiri yekuzi akarove live ma-hours acho mangari pena whatever the time is, handida hangu but vasikana, just so you know, I see a lot of beautiful Zimbabwean women, African women, whatever. Just love yourself. Learn to love yourself. Just invest time. Stop praying for others. There's times. Every time when I pray, not only time and for this girl. These old ladies sometimes all the time needs prayers. I pray for myself. Mwari ndodo zvakati ndipeiwo kani zvendizi ndiswera uchingonamatira amwe. By the time you finish amwe acho ari kutofambire mberi because kunamata kwavo kwauri kwaitira. Bless Stana. Yes, God is putting you as the blesser. You are praying for Stana to change. God is making you change him by giving him all your hard-earned money. Bless Stana. God bless Stana, change him. God is blessing him. He is changing him by you taking your money and giving it to him to promote his business. Come on, lady. After all, you got kids that need that money. You have kids that need that money. You have children that need that money. Anytime ndobata dhura ndugeti ndotingiri mwana wangu chii. Ndoitire chii mwana wangu, ndikangobatiswa ikangouya chiti ndakutogai ndoite ine vana vangu. Amwe pedze kushuke mabvi kutsvake manipads tichinamata. Bless Stana, change him Lord. The Lord will definitely change him. Guess what? You are the game changer. Mining. Game changer ndiwe Olinda, ndiwe uri kutochinja life yaStana. All this you are doing, you are promoting his business. Because my friends are Stana, may will not stop. Because kana chiramba chimba zvinonakira anhu anenge chinakirwa ndizvo, they're not going to stop because iwo wauya uchiti Mwari bless, Mwari he's this, he's that, he's this, he's that. Nakuzotipinze mumatsanzi sati ndambozviita but ndakafita kupedzisira ndakuhiri richapanapa because this woman andirwadza. I mean, I'm so sorry, I feel bad for her, but at the same time I'm like, lady, if I was right next to you, I would have slapped the devil out of your face. You need deliverance. She couldn't breathe. Tikati tiripo.
There is a whole woman. That whole woman could not breathe. Could not breathe. 1 second, I kuchema chijamba tata video after video, and I'm like, wow, I feel bad for you. I know you need to know what time was, but ukaona ndakatsamwa kudaro, it has nothing to do with a man. Pane mbatso nevapesona watitsamwisowo zvisinei nemurume, because murume wacho ngewekurumani zvakataurwa ndimbuya yangu akati iwe Ravnis. Murume unonga uchindochema kucheme kuti murume ngewekumborumani. Anyway, bye guys. I love you guys. Vanga varipo tichinakidzwa. Those who took something, you don't have to be the one I was talking to. Kana wauya wega because you enjoying this life. Saka hatisi kuda zvokuita pamuromo baba nababa. Vamwe ndiri kukuona yangu. I can see you. Wauya pano wauya ega because wapanya gafoni yako ukauya panapa. Saka don't come here asking me who are you telling this. If it's not you, get away. Face like Stana. Anyway. I love you guys. Thank you so much for listening. And I hope ndati kana paine duffel bag rinokwanawo chimama chinonzorinda Lord he absent a bag kuLondon ngaadzokere kubasa mukadzi uyu. Put her in a bag mumudzose kuBritain. She needs to go back. She's spending too much time in Zimbabwe. Ndo zvakumupe kupenga. Anyway, bye guys. We'll see you later. It's been nice. Mudzoke futi kana tati live. Because I'm asking tema live murikuita show up. This was nice. Thank you guys. I love you guys. Take care and learn to love yourself. Do it for you. And start devoting your own prayers to yourself before you pray for others, because God is good all the time. He will love it when you know, pray for yourself. Pray for yourself. It's not selfishness. God loves people who love themselves. I love you guys. Thank you guys for listening. I love you guys. We'll see you again soon. Bye.